Asseguro. Hola. Too much light here. Special thanks to the Zimbabwean community with the spirit of Ubuntu, kudanana, kubatsirana. We are a family. We are repatriating the deceased Miss Marume from Cape Town to Zimbabwe. She passed away a few days ago, and the family is heartbroken. And yeah, a few minutes ago I was talking to the husband of the deceased. He's really broken, and I see one or two, and also the kids, they are also going to Zimbabwe. That these jobs makes more things difficult for me, because every day I'm dealing with people vanenge vachichema, vanenge vane marwadzo and etc. Pamwe pachona I can't even, and it's what ndinozviita said, handle these situations dzinenge dzakasiyana siyana. But at the end of the day, we are Zimbabweans, and we are there to help each other and to support each other. Tinofana kutenda Mwari with the gift of life. Paunomuka makuseni, tenda Mwari. Paunoswera zuva, tenda Mwari. Because vanhu vari kufa. Those who read the Bible, it's not zvinotiratidza kuti we are living in the last days. Anditi. Yes, this lady akadona akashaika vari Cape Town, vasvika muJohannesburg now. They are going to Zimbabwe now. Yeah. But as far as you know me, guys, I also work with some staff, some guys vanoshanda now. Vanobatsirawo. I've got drivers. Ndivano driver vafya vachienda nawo kuZimbabwe, and the team yandinoshanda now. Maybe you need also to see some of them. Tine morticians vakaita sanga anonzana Dragon. Dragon is one of the senior morticians. Ndivanogadzira ina handidi kusvika padhuze, ndivanodoba zvese. I will introduce to you Dragon. Mombomuonawo ngoti munhu anongogara akakadhauka nebasa rake. Madragon chimboyaka umboonawo vanhu, umbotaura one word. Alright. Chingotaurawo one word, uri live now. Okay. Izozvi basa rako noita basa reyo. Mortician. Mortician. Yes. Ndiri kugadzira vanhu kumakuva, kumafriji. Izozvi ndiri boss wangu Munetsi. Izozvi tiri pamafriji izvozvo. Handitika. Alright. Unoriwana sebasa iri. I know kuti basa rako riri very challenging. Unodila nevanhu vakafa every day. Oh, unodila nevanhu vakafa every day. Hautyiko hauvhunduko here pachako. Hapana mudhara, zvangu chete handina mhoso nemunhu. Inini zvangu basa chete. Basa chete. Okay. Chii chakaita kuti uite basa iri? Because basa iri kuti ndide basa iri mudhara. Because I trained that course and I saw in life. I know there are another people vanhu vanotya kushanda nebasa iri. Yeah. Then I checked that risk kushanda nevanhu vakafa because inini. Une mudzimai here? Haambonetsekani here kuti iwo unoita basa rekuita. Anoziva, ndambomboonesa kuti mari yacho iye uri kuidya ndiri kuwana sei. Handitika. Okay, as I said kuti Mr. Madragon, you are one of the hard workers, and vanhu vanoshanda basa rese
pakanzi munhu ashaika izvozvo ari mumba unomhanya kudhiraivha kundotora munhu aita maaccidents ndio unogadzira munhu ada kuvhurwa unoita zvese ndinoshanda basa iri. Yes, yeah. Sorry to interfere but mdara wangu tritese in front of the people who are watching me at now. My name is Dragon, my surname is 442. What's your name? Dragon, surname yangu is 442. Ostara unonzi Dragon. Yeah, kana anytime still time companies anondidaidza kuti ndinovaitira basa mapostmortem. Yeah. Evanhu kuti mbowana cause of death kuti munhu ashaya nechini isusu nditiri kushanda nebasa iri. Anditika Dragon, I really appreciate kuti sometimes tinombosenza tinombonetsana nina mudhara unoziva tinombotorana anditika tada kuti basa riitwe, but at the end of the day you understand kuti basa ratinoita iri, we are there to save the Zimbabwean community. We must help our brothers, we must help our sisters, no matter kuti vanhu vanotaura zvakaita sei, vamwe vanoshora vanoseka, but isusu tiri kubatsira maZimbabweans. Anditi? Sending your love into the light. Okay. Saka what, are you married? Yes. Nemukadzi? Nemukadzi. Hausi kuda mumwe? Hayi, handisi kuti handisipe munhu but ndiri kutaura naye mukadzi wangu was not really my way button. Hayi. Okay. Just girlfriend. Thank you very much, Dragon. Tawanda, chimboyawo life. Okay. Guys, I just want you kuti mumboona team yachona kuti haasi Munetsi ega anoshanda, tinoshanda takawanda. Okay. So yeah, wana kuintroduce anonzi Towers nditawanda. Tawanda ndiye anowanzodriver from Cape Town to Zimbabwe. Riri sebasa Tawanda. We are live on pamadiaries. As you are aware kuti vanhu vazhinji vatinobatsira tinoona through platform ya SIS MELLY yavakatanga inonzi madiaries, ndo patinoona vanhu vazhinji vatinobatsira. Unoroona sei basa iri vari kuita iri? Basa iri roda kushinga. Ndosangana nazo muzera muzakoma but roda kutenda kuti SIS MELLY ni support yavari kutipa. Kwanise kuwana vanhu tirikwanisa kutakura tiendesa kumusha kuzimu. Yeah, but how do you just feel sometimes kuti iwe unodriver boat yemunhu usina vanhu? Hautyere ichina? Mazuva ekutanga dai mbotya asi ko zvino zvandichacha. Waityere? Kugona ngonosa boti inogona kumukira. Vati boti inogona kuita sei? Inogona kungomuka. But nekufamba nguva zvazongoita. Vakushanda zvakanaka. All right. Do you encounter sometimes challenges nema customers head on the road? Nombosangana nema-challenges here? Yeah, there are some challenges. Some of the relatives running without a But tell me, when I used to drive, I know kuti my families are no siyana. But kazhinji kachona vanhu havadi kuenda kumusha. Anditi, vanhu vanomira kuti kuitike nhamo, ponzi pane motikari. And those netika nevamwe, not every my families, but we've also encountered that. Yeah, such people. Alright, Towers, thank you very much. You are one of the new drivers. So now you have driven from Cape Town to Johannesburg. Are you going back tonight or you are resting? I'm resting, then I'll go. You go tomorrow morning? Yeah. You're going back to Cape Town tomorrow morning? Yeah, tomorrow morning. Alright, thank you very much. Hey, bana listo. Uyamba. Guys, itimi yangu yo hii. Vamwe vachona amuwanzovaona. Chimbotaura riri sebasa mudara. Unonzani zita rako? Callistos. Yes. Your surname? Nkomo. Yes. Riri sebasa iri? Basa riri good mudara, tinobatsira vanhu vakashayikirwa ne-good service and everything. Alright, I know kuti ibasa riri challenging listo. Yes. Sometimes munosenza ma-hours. Isvosvikwa kakanzi munhu afa. Now, you have to drive kuenda kuDurban isvosvo. Unozvikwanisa sei? I'm always prepared to go anytime, anywhere around South Africa. When the families calls us, we take the car and run You know, one thing I respect about you, ndinokufonera pakati peusiku ndoti munhu afa ari Kempton Park. Dziri kuma 3 AM. Hausati wamboti mudhara ndakarara kana kudzima foni. Why?
ibasa rangu because I'm here to help families that vakashaikirwa. Anytime is tea time to me, and there are 24 hours. You can call anytime, anyway. We come and collect the deceased ones. Are you not scared of the dead bodies? No, ndakaenda kuchikoro chacho, so ndiro basa rangu for my rest of life. Anditika? Yes. Are you married? Yes, I've got a wife and 2 kids. How old are you? Now I'm 32 years. I'm joking. Are you not looking for a second wife? No, I don't want second wife. That's one very one. Wakanaka ni wana vangu. Ni wana wako. All right. Mukadzi aka-accepta basa rako era munamubhetere challenge before. Aka-accepta everything. I know from my first brother, he was working on a funeral parlor. Tese family yangu tikushanda kuma funeral. Anditika. Listo. You know what? You are one of the guys. Tinombonetsana nena andi tinoziva. Tinombotukana, tombobhlokana pamakosi. But kana tatadza kuwirirana, but at the end of the day, we need each other. Tino understand kuti basa redu ndere kusave community. Anditi. Yes. Anditika. But thank you very much for the good job. I'm proud of you, my friend. Yes, boss Munetsi. Don't worry. Anytime, guys, call Mr. Munetsi or call Kalistos. We will help you guys with our good services. All right. Aiwa iwo wapedza kamadhiragoni waungangoramba uchidzoka kapakamera unenge wakutsvaga ka chitaura zvekupedzisira. All right. Tatenda neMwari zvese. Kutenda mudhara wedu ndiye atichengeta basa ere. Each and everybody, we always move. But tell me, madhiragoni, iwo unoga tinonetsana nenyaya yekumbomwa. Unosenza sei wakamwa? Ndo honde yangu nayo chete. Ndo patinonetsana. Handidi kufunga zvinhu zvakawanda because vanhu ndoshanda nevanhu vakawanda. Don't lose my mind. All right. Iri bho madhiragoni. Any family member wadangotaurawo. Wadangotaurawo. Musati maenda because you are going to leave very soon. The Marumes guys, someone must come. Vaudze vauye wani. Handisina kuti vana vabude. Tataura neimwe platform kekupedzisira kamara one word. Ndoda kubvisa. Anyone? Ima nekwamarume ndokurigada ise family yangu. Yeah. Motikari yauya takulodha manje. All right. Okay guys, vamwe vachona vari kuya. All right. Dara, just one word. All right. We are loading now. Sakutsaya kuti vasimuke vaende manje. All right. Anyway guys, that was the live broadcast yatinayo. As you know that we are now ready. Okay. Koma, just you are okay. Munashaika ndiani wenyu mkoma? She's my sister. Sister yako chayo. Yes, I'm the last born in our... Okay, uyeni chepapa, all right. I'm the last born in our family. Oh yeah, so ndisisi wako chayo. Saka mu nditira kuti masara wangani mu family manje? 5. Masara 5. Mamuri wangani? 7. We were 7. Also, you've lost 2 relatives now. Yes, 2 sisters. Yes. 2 sisters now. I understand that vakarwarire sister kana kuti I think it's sudden death anditi. Yes, she wasn't sick. She wasn't sick. Saka apa vasiya vana ndaona 2 vana ndo vana vavasiya, 3 vana ndo vavasiya. She's 16 years old. The 16 mukwenda naye ku Zimbabwe. No, he's already there. Oh, she's already in Zimbabwe. He's already there. He's a young man. Oh, mkumpana. All right, no problem. So it's very painful for our family because we lost our father in May also. This year? Yeah. Same thing. He was never sick. He was never sick. Yeah, he just woke up, ate his normal meal, and 30 minutes later he was... Sure. So how are you coping now with the death of your sister now? It's very... cannot say, I don't know. You are numb. That's the truth. You are numb. Sure. Yo.
Anyway, There's no words. I know it's one of the challenging things kudriva motikari uchiziva kuti uri kudhonza bhodhi rimutrailer ndokutati munhu arimo ndisister vako. It's really a painful thing. It's not easy at all. Yeah, it's not easy. Van, how are these little ones coping? Vana two vari kuenda vari kuziva kuti mai vakashayika kana kuti chii? The little ones are... The 11-year-old girl, she knows, but the other one, he knows that his mother is in a coffin because on the way from Cape Town, he was saying that why can't you check on my mom from there? I know you put her at the back there. Really? Yes, he was saying that. He was actually sitting at the back seat. Yo. Yeah, it's not easy. Saka vana vachadzoka vanhu vakumbogara kuZimbabwe. No, the kids are going to come back. Vachadzoka futi. We'll make arrangements. Yeah. You know, on the last part, how is the service for now? From your side, from Mr. Munetsi and so on? I think for now, even if there are changes, it has been transparent. We've been informed in time and we are agreeing to whatever that is happening. What we agreed, okay. Yeah. My brother, it's not easy at all. And I know kuti muri kufamba nefamily. Ndozvinhu zvandafa pamakandidzwa kuti vamunetsi toda kuenda but takawanda tine mafamily members atingasiye. Initially I didn't want you to go makawanda, and then I've decided to give you a quantum yekuti mufambe nemhuri because ndakazo understand a background yekuti munhu yashayika sei and the whole other people vari kuenda vada kusupportawo davana kuti mufambe zvakanaka. So we just pray kuti mufambe zvakanaka, musaite challenge on the road. I value my clients angu. Maona ndosaka maona kuti ndiripo because if anything happens wrong vanhu vanobva kuti vamunetsi vakadai. Saka that's why I'm here. Driver wangu aripo, tichaloda zvinhu zvese motikari mobva masimuka moenda kuZimbabwe. Anditi, thank you very much. Yeah, that's where we end for today. Takumirira kuti vachisimukawo vanetawo pambenge vambetoka break kekuti now driver abva kuCape Town, he has to go back. Towers wamaona uyoye, then takuvapa Mr. Nyati. You know, sometimes kana tichalocata madrivers kune vamwe vanoconsiderawo age yavo kuti Mr. Nyati ndibaba kana vachifambawo nemafamilies akadai, they know how to handle the situation pakaitika problem paborder and etc. Chinangwa chedu ndechekuti maclients edu toape good service. It's bad kuti someone afirwa on a bad service from a service provider. That does not give a good picture. So for today, we are going to end here and attend again SIS MELLY with your platform. The diaries, the whole diaries, team ese, ma admin ese, varikupi nebakasiyana siyana. I don't want to lie to you guys. You are touching vanhu vazhinji varondifonera vaita kubatsirwa. I went to another funeral today. Munhu anzi akafa achigeza akari mutabhu. Ndobva apinda mutabhu makuseni achiti ari kuenda kubasa here. Akatopinda mutabhu achigeza ndobva angofira imomo. Akazoonekwa after 17 hours kuti munhu vakutsvaga munhu mutabhu maari imomo akafira. Pandafonerwa nefamily vakati Mr. Munetsi, yaita tine dambudziko. All of those people vataura kuti vamunetsi takakuonai pamadiaries. You are doing. I don't want to be given pride. Handidi kutendwa kunzi vamunetsi. No. Glory must be given to God. I don't want to lie to you guys. I must humble myself and Christ must be uplifted. Thank you very much, family, my diaries. All right. Let me sign off these people to leave.